Mwari kuopedza nguva kandiratidza Freeman katuve ndakamurota katuve and then hope dzese dzandorota hapana chisingaitike chinoitika saka munhu wekutanga wandinotanga kuti ndakuimba naye ndiFreeman. I bow down and pray, I pray every day. Jaja, show me the way. Left it or right, and they keep it right. Life yangu it tight. Sister Noku zviri seisi. Ndiripo. Bo zvekuti tadzoka futi zvekare. Update ma comments evanhu aitumirwa zvikanzi Sister Noku hanzi munoimba ende munogona. There are a lot of people ndofunga ma messages tukumaona ma screen ari kubuda pa screen pedu ema comments aitumirwa kuna vamwe vaita hanzi tirakubatsira Sister Noku kuti va record vamwe vakati trakwa manager hanzi she can sing so sweet vamwe vachiti vabatikana nezvamenyo. Sister Noku zviri seisi? 100. Handiti munokwanisa here kukwazisa vatariri vedu vakatarisa pa Pahasha TV? Ya, makadi zvenyu muri Zimbabwe. Mawana Sister Noku tadzoka zvekare kwavari. Sister Noku zvishuwiro zvenyu ndezvipi? Because vanhu vari hanzi dzokerai kumusic. How do you take it? Because ma comments ese mazhinji ari kubuda pa screen anga achitaura kuti hanzi muite zvemusic industry, musiye izvezvi zveindustry iyo imwe yacho yeBhishu yemabhishu munozvitorawo sei? Ya, zvavari kutaura zviri right cause already ndanga ndatogara ndasarenda kudhara semusoja anenge ari kuhondo ndosarenda futi ndakudawo kuchinjawo life saka chandirongoda ndechoti ndikwanise kupindawo mustudio ndingorira paradio but ndakawandirwa nemusic ndakawandirwa nezvekuimba musoro wangu uri kutotema kuti ndiimbe and then mwari akundiudza kuti nokuimba saka handingodawo simba renyu muri Zimbabwe kuti mungondibatsirawo Chihure handichifarire chinondzosawo mashure. Takadzidzawo zvakawanda mulife yakaita kunge iyoyi. Kune vaya vari kuisa macomments kuti Noku zvauri kuita zvakashata kwandiri zvakanaka. Ndizive kuti zvakanaka zvine zvazvakanakira. Chakuendawo kumberi. Mungatsanangurire zvimwe zvazvakanakira. Zvamunofunga kuti zvazvakanakira pane zviri kuiswa pamacomments nevanhu. Okay, zvazvakanakira ndezvekuti inini vanhu vanokwanisa kunzwa chokwadi changu chezvinhu zvandindaita ndabuda pachokwadi handada kuhwanda kuti ndandiri hure kana ndiri hure handina kuita chihure nekuda saka zvese zviri kuitika apa kana makandiona ndikuzvifarira kuti zvine change mulife mangu zvine kwazvida kunosvitsa mulife mangu saka ilife yangu. Vamwe vaimbobvunza hanzi makambotsvaga here maparents enyu kuti muzive kuti kualocata kuti vari kupi? Ndaimbotsvaga but ndakasvika pakuneta. But is there still any hope? Yeah, hope iripo. Handiti? Sister Noku, ma-artist kana kuti vaimbi vamunoshuwira kuzoshanda navo kuti mumboimba vamunofunga kuti damboimba navo kana dambosangana navo tikwanise kuconnectawo zvekare kana vane rubatsiro rwavanogona kukupai vamunofarira ndevapi vemuno muZimbabwe? Ndisingatori zvekufarira mwari kuopedza nguva kandiratidza Freeman katuve ndakamurota katuve and then hope dzese dzandorota hapana chisingaitike chinoitika saka munhu wekutanga wandinotanga kuti ndakuimba naye ndiFreeman because ndo andikaradzwa naMwari muvision yangu ndo munhu wekutanga chizoendawo kuna naJapeza Holy tongoti any artist andondosarudza vese ndingakwanisa kutoimba navo kana vachida kuimba neni vasingandishora hangu status yangu kana kuti upenyu hwangu zvandiri kwandakabva vachindinzwisisawo. Apa mataura veafro pop nezim dance oka ko vamwe vedzimwe vemimwe music iyo like pandati vese ka tanovabatanzira ese maartist emuZimbabwe kuti ese handina wandinoshora handirika ndinotoda kutoimba navo vese. Alright, saka this was an update. Saka mungade kwatsanangure sei kuti how do they locate you? Because vanhu vazhinji vanoda kuziva. Kuna vamwe vanga vatonditi ndipe nhamba dzaSister Noku ndivafonere ndikati aya wachimbomira tozokusvitsai pavari. Ndeapi ma-connections amungade kuti muzoita nevanoda kubatsira yava? Ma-connection andisaiti navo ka ana muchida kundibatsira munokwanisa kumupa nhamba dzangu kana achinyatsoda kundibatsira achinzi naMwari atumwa kuti andibatsira ari mutumwa anondibatsira but handidi munhu anouya kuzondibatsira achindishoropodza kana kuti munhu anouya kuzotsvaga zvimwe zvinhu kwandiri achita siye munhu ada kundibatsira kana anenge asingakwanisi kundibatsira ndongoti hakwanisawo anokwanisawo.
because havazi vanhu vese vanokufarira. Thank you so much, Sister Noku. As it's Tavara, this is update 2. Tina Sister Noku Nokuthula. Imboarwera ika freestyle. Wabvanyadzo believe that aiwa Sister Noku vakuda zvemusic. Zvimwe zvese izvo vakuda kusiya. She now wants to focus on a new career. I bow down and pray. I pray every day. Jaja, show me the way. Left it or right, and they be it right. Life yangu it tight. That's all. And thanks so much.